what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Muhondo Alvaga imanya daga batesa Sijichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Muhondo Alvaga imanya daga batesa Sijichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Ambuya makadisi. Tripet makadiwa. Tiripo isikurise kuno inzvimbo inonzi chikwene. Narira. Oh kunarira. Tinokwenzwa nembi. Narira kwasekuru mushori. Anditeka. Aiwa tinotenda. Ambuya toda kutendai nekuti gamuchira. Kuuya kuti tizoita hurukuro nemi pazuva ranhasi. Sekunzwa nekuziva kwamuri kuita. Tiri kuita nhoroondo totiye vana veZimbabwe. Tichitarisawo nebasa rakaitwa nemumwe munguva yehondo yechimurenga. Vakawanda vanhu vakaita mabasa iwayo vanosanganisira vakanga vakabata pfuti. Koita vainzi pofu, vana vabereki, vana mujibha, vana chimbwido, kuti hondo ibudirire kuti magandanga ainyatserwa basa akunde muvengi vaishanda nana mujibha vavaituma. Ana chimbwido vachiunzawo sadza kwanga kuna ana mukoma. Vabereki vaine basa ravaita sei ravaita ivavo. Musati mauya kuno kunharira regai tidzokere kumusha kune rukuvhuti. Musikana wandiri kutaura naye akazvarirwa kupi uye mhuri mavo makamira sei? Ini ndakaberekerwa kuHarare Hospital. Amai angu nababa vangu bva vaparadzana. Ndine 5 months dzekuberekwa. Ndiriwo kwaMutiswa. Ndiri related nana Sticks Mutiswa vaya vana baba wa Sticks nababa vangu vanotedzana. Saka amai angu nababa vangu vaparadzana. Ndakazokura. Igore ripi rakazvarwa? 1964. Musi wa 12 August. Asi zvakazoitika pakutora zvitupa yakazochinjwa ikanzi July. Pandiri wa 12 August. Saka ndakanokura kunjanja. Ndokupiwa zita? Zita ndakabva ndaanaro baba vangu vandipa. Ndainzi Berita kana kuti Sandra. But Berita ndo rakaramba rakaita mukurumbira. Baba vangu vakaberekwa mai vavo vatochembera. Ndomba mai vanga vakutoberekerana nevaroora. Saka kune mukoma wangu ainzi Berita. Vaiwirirana baba pakuenda kuchikoro vachipanana mapeni vachidi. Saka enda zvarwa bva wandiri kumupa zita remwana womukoma wangu. Saka ndo rakabudirira rekuti Berita. Sandra harina kubudirira zvakanaka. Saka ndakurira kunjanja. Ndakakurira kunjanja. Ndikakura ndiriko. Mai yangu vakazobereka vamwe vana 4 kumashure kwangu. Asi vaparadzana nani? Nababa wangu. Ene ndaisingatozviziva kuti ndinoerei kukura kwangu kwese. Kusvika ndakazoziya dzinza rangu ndaane mwana wechi3. Mudzimu wauya wakataura zvezvi zvamutaura baba wake havasikangu. Makadya pfuma baba wake vaishanda paMikrosi. Ndaimuona munhu anonzi Mr. Soda. Ende soda yeti chimuona bva anondisa padhopa baba wangu. Baba wangu vakararama kuma 105, 106 here nekuti vaitongotaura kuti makore angu hamaagoni kuaverenga. Asi vakazofanda kuvaziya. Ndikatovaviga. Then ndakura ndiri kunjanja ndakarerwa naambuya nasekuru. Amai vamai. Amai vamai vangu. Zvekutoti even mukaona ndikaburitsa bhethi rangu ndakanozvitoresa ndega ndichishandisa mbuya ivavo. Kuti ndo mai vangu. Nekuti vakandichengeta kana pakafa mai vangu ndakarwadziwa asi handa kurwadziwa sekurwadziwa kwandakaita pana mbuya vangu. Nekuti mbuya vangu vanga vari apa pangu. Zvadaro munin'ina wamai vangu anga akaroorwa kunonzi kuMaware uko kwaShumba uko. Ndaenda ikoko ndokwandakatanga kuziya nyaya dzemakomrades. Asi taingoenda tichidzoka kumba hatina kubika handina kudii. Ndobva ndabva kuna mai nini avo bva ndaenda kuna vamwe mai nini vanga vakaroorwa kuMhari kwaSengwe.
ndokunosvika futi ngoma ndiyo kune macomrades. I was 13 years. Ndokudzoka kumba. I think mamuri munana May muno. Ndokunoita marava. Kuna anonzi marava anoita muhirisha, so anenge madora but aine mvere. Okay. Saka tiri kumarava kuya takutodzoka tiri kutaura. Takawa zvakanzi mira ipapo. Ndokuona macomrades anga akatozembera muti hapana akaona. Inise zvinhu zvaamandiri vanhu vese vanga vasingazvizivi. Ene ndakatozwa kuti ndichidzokera kwamutekedza handina chandotaura ende handina chandakataura. Saka vaibva ekutanga ndakasanganawo kumari. Saka ekumari aibva nebhoera raini vaimhoreswa pai maoko. Ndakasvika kazvandandajera pandadai vanzi unondizivei pandadzikisa maoko. Vanzi kupa nhasi hatichada kuonai munomuhirisha muchitora madora. But asiya tagara. Yanga iri 1976 iyoyo yandakaona uku nekuku. Then 77 muri munana I think February March nekuti macomrades akauya muri muzhizha. Mbazvanzi vanhu vese muri kudiwa panonzi pabhiza. Ndobva taenda. Vanhu vese vaenda tainzi vatoto. Kwaive nemhandara chaidzo. Saka mumwe anonzi Mabhunu muchati baba akabva ndoona bhandisi. Hanzi kokuno uri kutsvaga ndikati kuno ndokwedu kuya ndakaenda kunobvakasha. Vasikana vamwe vaombe nevanhu vangu kuti kuganira kwemwana uyu akutotaura nemanhu aya. Kusvika zviri kuendeka vakuru ndovari kuenda vachienda. Now nenyaya yeurombo pamba pedu pari puwa. Kwete kuti poorest vana sekuru hanzi vaidza mai vangu vaiye kuHarare but madzimai avo zvekuti hatichengete mabone education. Vaitoonemba muGlenville. Vasikana takambodhonza nevahombe kusvika takuendo. Saka zvavaimboitwa nevakura kuma 17 18 aibva awiswa kuHarare onzi arorwa. Ndokuhwanda kwaitisa vanhu vana vani. Kusvika ndasara ndaalidha manje. Saka pamba pedu pari paroad panopfuura nemasoja pagopfuura nemacomrades. Saka zviri kudaro tiri kubika tikuenda takatanga tiri pabhiza kwakuri kuruzevha but tabva pabhiza but taenda muhirisha kwainzi kwazire. Takadhonza tiri pazire ipapo. Magandanga maibikira ainzana mukomana kana muchiri kuvarangana? Maiwe ndoziva vese. Vekutanga paive naComrade Chinovava, nana Mabhunu muchati baba, nana Diditi Masunda, nana Dry Reeds tsanga dzaoma. Takazoita kuti Dry Reeds but ainzi tsanga dzaoma. Irimwewo gurupu iro. Tiri kubika hondo chaita iziva kuti iri asi kuti titi takambomhanya naye tikadii panguva iyoyo tatisati. Saka then tati nana Comrade Mugara dzakasungwa. Nana Rex. Nana Sparks Zvinyoro. Nana 6 to 6 no mabori. Asi achitanga kuya ainzi Mapitse. But akazoguma nekuti aiti ndonzi 6 to 6 nobva tangomba tamuti 6 but vachitanga kupinda ainzi Mukoma Mapitse. Vauya vana Mukoma Mapitse vaya kwaive nevasikana 4 vaibika Evian Juliana handichaziva vamwe tu kuti ndanani. Vana mujibho yedu tinawo. Saka ndakangodai paruware zviya zvekuti mune marira papumbwe. Vandawana ndege dzichibva nekusaidhi rekumawari uko muhope umo. Ndobva ndamuka mva ndati macomrades hope dzandiri kurota asi pazoita chapungu. Hanzi hai hope dzemuhondo mutoto. Comrade Mugara dzakasungwa vainge vane chivanhu vaiputa buta. Ndovakati macomrades hope dzemutoto uya ndadzirota. Saka vese vasiri kubika ngatisare nana mujibha 4 nevamwe vatinavo. Saka after ndisati ndarota apa ndaive nehanzvadzi yamai vangu ainzi last but vaimuti dhongo. Dzaa dzirimo dzakakwana but dzaita kunge dzakakwengwa. Vava vari hafu munhu hafu kunge mukataura nyaya vakaseka nyaya changa isingaperi. Saka vaizotambira macomrades vakaturika makumbo apa. Saka nawo vakatumwa ivo nemumwe ainzi Mindisi wekwaGwando kuzave muhirisha kwakuine macomrades anga ari ikoko. Macomrades ainyora tsamba monzi endai munopana Comrade Ningi. Saka kwakatumwa sekuru vangu ava nemuyu naMindisi uyu vakanosvika kuzave ndokutopa macomrades zvavanga vatumwa
kwakuina mukoma Stanley moto unopisa. Stanley moto unopisa aigara nemabhainekura. Saka vakuchiperekedza vanga vatumwa. Pakabva pauya I think mawakuzira kana kuti masoja. Hanzi wakati ndiani. Vandinzi asukwa mwana asina nguyo. Sekuru wangu bva wabatwa. Nemukomrade uya. Mabhainekura bva atorwa bva avhenekwa isusu. Nekuti distance yanga iri pano nekumashopu kwamagoko. Ndokuonekwa vanhu varimo vari kuteka isaenda kumba. Taenda kumba ndandine musikana anonzi Winia weru. Vandamuti Winia kumboyambuka kwenyu kuroko ukwatengwa nyama yemabhika yakadhindikwa yakanga yakadhindikwa pepo. Ngatichiwachire pano togeza kuma 5-6 tobva tadzokera kubhesi. Tiri mukati mebani rinonzi Rutope, bani iroro ringorisi bani. Mainini wangu mukadzi wamambo mushori. Munini wamaengo wanga warwa kumondoro vanga vakauya kumba vaine nhumbu. Vaine chimwe chimwana kumusana turikwacha. Tuone dzakafora unge mashura murove. Ngati vanhu vekusabhibhero kuti nhasi vadya mangai. Ivo vekusabhibhero kuti wopakwana dzichipfuura. Vekumufudza vakati hwitisa nhasi yadya mangai. Saka tiri ipapo manje waya yemuhwirisha kune kusiri kure zvakanyanya ndingangoti pano nekudhemo. Saka takaona karei ndokatanga kuya karei kaya nefoko nakake. Vakangoti isiri mbani. Zvikopa zviri mashure Dakota riri mashure. Ndokutakura takatakura madhishi zvokuti bhomba parichauya rinotanga rambosvika mudhishi ndozopedzisa haro inini. Tanopinda mumba. Inini nemusikana uya takapinda muzumbu rembudzi, mbudzi dzakazitenhera. Ndege dzaitendera mumba pedu dzicheka mupichisi. Pasi pemupichisi ndopane echi. Ndirimo tiri kuimba mbuya nehanda achiuya mzimu wevana tatamu. Varumba vaiva kuti vana hatutenderera aiwa. Handiri kuimba ndakatombokaimba kakaregetwa nemakomurezi kabeka. Vanhu vabuda muraini vada kukwira mugomo padhuze negomo rinonzi Chagara. Ndobva ndati pindai mumba. Mudungu wamuri kuita mukangoonekwa muri kuya muchibhomba. Vanhu bva vadzokera mumba. Hondo yakapera kuma 7. Mukuru wepo muridzi wefamu anga ari kudhamu achiita zvechikandira zvokukandira fish. Saka paakwana kuti zvaipa akabva asumudza maoko zviya zvekuti wainzi unosumudza wanda asarenda. Ruoko bva rwadimbo rwabva rwaendwa naro. Mukuru yawe. Chapungu chiya chandakarota chakauya chikasvika padhoo pane vasikana vaibika vana Ivheni. Bva varara. Namai vepo. Baba vakazouya kuma 7 vaakuchema vakasvikodzinga vasikana vaivai. Budai muende ndimandikonzeresa. Vakanobuda nekumwe kunonzi kwaMateo vana Ivheni. Itori best friend yangu mupenyu munhu wandotaura yari karibu. Vabuda nekwaMateo vakasvika Mateo achirova mukadzi. Vakasvibata mudhara vakamuputisa unotowana nguva yekurova mukadzi. Isu vamwe tati kutambura. Bva waya kudzimba. Pakafiwa kwete zvekutamba. Mwana omwe Plaza aibva kuboarding netraveling bag yake uye akati vamwe wese ndainga kupasare mwana weSaprazum akatorwa nanhasi anamboonekwa kuti akaenda kupi. Ndo hondo yekuti kutanga kuti nhasi tasangana naye. Asi iyoyo ndaanisiri mazviri. Because takata akumba. Ndo hondo yedu yekutanga. Sekuru vangu vayabva vaendwa navo. Comrade Stena vanoti vakatiza sei. Sekuru vangu vakagara ndonga zvekuma 6 months. Tichitongoti vakafopa pahondo. Bva tasongowana vabudikira. Vatsanangura but vanhu muraini vakati ndiye mutengesi. But anga asiri mutengesi nekuti comrade ndo vanga vatorwa mabhainekura. Vana comrade 6 to 6 bva vauya kwainzi kwaChinhengo. Bva vatorwa. Sekuru vaya bva vabvunzwa nyaya bva vatsanangura. Vanzi hana mhosva ngadzokere kumba. Then kwakaita vanhu I think vanhu vemuraini vakaramba vachichoka nyaya iyoyo. Sekuru vakangosvikirwa tiri pamba. Bva vabatwa nevarume 3. Paiti Mike, poti Mahwinya, poti Sweden. Sekuru vakangoti atete maibheri ndini bherita wacho. Bva dzende bva vangoti chero zvazvaita ndo zvavakapedzisira kutaura. Bva vaendwa navo sekuru vaya. Hatina kuziva kuti mupenyu kana afa. Tagara. Ndo pakauya bamunini wangu wekumaware kuya. Vakasangana nemasoja kunonzi kwaNdoro kumapuranga. Hanzi mudhara muri kuende bizvo. Hanzi ndiri kuenda kwaambuya yangu. Musazosvike Chipiri muri kunotoda kuita chitsvuku muraini imomo. Ava bva vasvika vachitaura.
kuti zvani chipiri masoja achaita chitsvuku. Bva kwazoita ainzi Jeffrey Ndava anga ine mudzimu nobva ataura futi the same. Saka zuva iroro takarara muirisha musango. Makuseni kuma 7 taakudzoka. Vakomana vainzi kwachikumeni kwaina Tobias anga ine vana 2 koita ainzi Semu kana kuti Chami. Zvikanzi imimi mararisa vanhu musango makomeredza akauya muchazviona chichi. Saka vari pakati pekutaura pamba pavo pane maorchard emagwavha chikumeni yacho ine magwavha akakura. Tiri kudya chii? Magwavha tikanzwa. Dzanato idzo dzemasoja idzo. Tikati pano hapachamiriki. Tarova mabude. Takananga taida kuenda muirisha but takachekedzera takaenda kunonzi kuSt Barnabas. Tiri kuchekedzera tienda kuSt Barnabas tine mhuri yekwachikumeni yakawanda. Inini Naume akafa era mupenyu ari kumangura. Tine vakomana vaya musoja akangoti pano nepagoma apa. Uyai pano. Vakomana vaya ndivo vanga vari matop shot emakomrades. Masoja ekuya kwaakanga aita. Vakomana vanga vanotora mombe dzedheri dzeainzi Sajoni Nduna wekutaundishipi kwaMutekedza. Saka mombe dzakadyiwa dzese dzikapera. Saka vakatongoya vakanangana nevanhu ivavo but iwe kana uripo vanga vainewe. Sema akatiti iwe Berita ukaenda unoti logistic ndirafumo hanzadzi yame yangu. Iwe ukaenda woti organize ndamuzungu baba wake vava vatokura zvakaita vakagara pa. Muchaenda kumasoja ko mukazodzoka handi munouraiwa. Vakumhanyisa kuti rova rikudini. Kusvika tazonzwa Semu iyo. Bhunu riri kudedzera changi control machine changa otherwise will get what. Taive nehembe dzaisonwa dzoita zvakakura. Zvangu zvese zvakapera izvi asi handa kupfurwa. Tichingonoti nzve kuti atarisa kuirisha. Semu akarohwa nebara rakadai. Matumbu emunhu akaita round. Nomba agama. Nomba ati pangu pandamhanya pakwana. Chimhanya muchiti pamberi nehondo. Ari kungodaro nomba anzi ka mugodzi rikiti. Mukoma wacho anga ine vana 2. Aida kungonodai nomba arohwa ati pasirikiti. Mumwe wacho ainzi Patrick. Akabva angorohwa unonzi unhu wese tsinga dzese idzi nomba ati pasirikiti. Mumwe ichikumeni yese ainzi Isaac akapfurwa makumbo mukati. Saka Tobias vakaita kutosvikopedzisa nebanga. Because anga akapfurwa makumbo anga asina kufa. Sakaramba tichidini chete. Nomba tasvika papurazi painzi pagwana. Mba tapuhwa mahewa anga ine mapeta aurase beto unomimina nemuromo. Nzara yanga yaruma purazi datarira musango. Batabva ipapo tiri kumhanya tasvika paSabawa. Kuti ndizoziva sekuru wangu akafa. Takabva taona vakaisungwa negavi vari muzasi merwizi vakafuta kudai maso akabuda. Saka pandakamira ndakatora jamba musikana waye akanditi uye akatopedza pake ngatifambei tidini tiende. Takamhanya tikanosvika Ugandani. Pamusha patakasvikira painzi pamaopa paya vanhu vangu vari kumunda vaizoya na5. Paive nembwa 15 dzairuma zvekuti uyaimuona. Batakwira umuti zvokudai masoja akatera taiperera ipapo. Vaiva vabva kumunda ndokusvikopuhwa futi sadza nengoto 7 days. Batakambura batadya baba wacho vaenda vantaura kuti kumba kwedu kune vana vauya 3. Asi vari kuti vekwachikumene vauraiwa vapfurwa vese vari 4. Zvikanzi nemakomrades pavana ivavo pana Berita anomhanya asina direction munofunga kuti ane pfuti. Saka tazonzi bhesi racho raendwa rainzi pa45 pane musikana akaita 45 years asina kuroorwa. Kana patakatoenda kunovhetwa takatomuona mbuya aripo. Tichingosvika zvanzi atichi. Anza zvakanaka ngatichidzokerei kumba tinoviga vamwe wedu. Bataenda takasvika vana Semu vaya vafushirwa batangoemba makomrades vangopfura achiti Semu mambo wako nowanira kudenga. Ndoimwe hondo yandikati hondo yechipiri manje. Yekutanga yana chandakavhungwa naye. Iyi ndakavhungwa. Nekuti rumba magwana imomo tiri kumwa mayo. Takaona mbum tikati totoshuru tiri kumbumuka apa tu izvi mabara. Kwakurora batatisa. Nomba yaita hondo yechi2. Yechi3. Tongoti ndiye yechi2 pakusosangana naye asidzi hondo dzandikutaura. Pamba pedu paya pari parodi. Makomrades akabva kumasasa. Makomrades anga aripo 25. Vana mujiba 2 27. Ini ndichimuswa pandaita wechi28. Bataenda kubhesi takanosvika kwaa kunochena. Ndobva ndachera mvura dhiramu rangu remvura bandaisa pamoto.
makomeredzi bvaageza 10 o'clock hakuna atevera nekuti kana atonzi makomeredzi aya sabhuku anotomhanya kuti mafulawa iteere mafeti kuku nehuku dzemasikati nedzemanheru hakuna akateera. Izvi vanhu kusateera kwavari kuita vaona masoja ari pawaya yehwirisha yekuti vanhu ndoko vanodini kwavanopinda nako. Saka ndandakatogara comrade mugara comrade ainzi Dididi Masunda ainyora tsamba yekuti ndinopa sabhuku, but paari kunyora tsamba isu pavageza patadii hatinoziva kuti akatedzerwa ambushi kudaro. Masoja anga ari mumubhezi aitoo padhuze. Saka pakanzi uya utore tsamba, inini ndakasimudza musoro. Saka ndofunga masoja akafunga ndaadini ndaona makomeredzi akafa zvemi vakazvambarara vaingorohwa nepapa. Pakararama inini nakomrade ainzi wenhama Anete tiri 2 because ndakarora ndichipfuura nemuropa ndichipidiguka uyo achidaro ndobva handiti uri right ndikati ndiri right, but handina kuziva manje bara rakanorova paruware ndobva dombo rapinda apa apa mavanga emuhondo esaka dombo bva rapinda apa apa pabvarurwa mene zvazvazvipi. Saka taipfeka anonzi masupapro aisvika uko anenge zvakaita tenda futu but iwo ainzi masupapro. Saka isu pese pataimhanyinzwa qopa I was thinking kuti madhaka mata achidini handina kumbotarisa gumbo rangu mata achipfuura namo. Takasvika kunonzi kwaNamujuru vane minda yakaganhurana nehwirisha. Comrade vakatora pfuti bva vaisa mundovi bva vatora jasi bva vapfeka. Ini ndobva ndapfekawo rimwe ndobva ndatungamira mombe. Takanodziya pasango dzikafa mombe idzodzo. Ndokuenda vambe vachadzorerana ka svika pfuti haisina mabara. Ndokuenda kunonzi kuZave vatapinda mubako. Handizivi kuti murungu iye akaziva sei kuti tapinda mubako. Murungu bva atitevera bva asvika akati gindingi zvikanzi we vanchimurenga yapera zvikanzi yapera. Hanzi ngaiuye nemukadzi waye ipinde musaga. Saka kupinda musaga kwavaireva iye anenge akadai saga yokwira pahachi oti musoro shoro uyoitawo the same vosunga unyangwe mukarovera hachi rinenge richimhanya mumiti musango havane nazvo. Saka comrade uyo achitaura akangonditi ukaona ndati wenhama Anete akanditi ukaona ndati 1 step 2 step wobva wavhura bhaineti. Ini handakazombomirira kuti comrade vasimuke, ndakatogara ndatorivhura vasati vasimuka. Saka comrade vaenda anzi ngaiunze chimurenga yapera vachingorodai matumbu ese kunze waya ebhunu hachibva ratorerwa nati bva ranzi bara dhonga harife zvekumhanya hachi rakamanya iye achifa angoti jek ndofunga dhongi rake rainzi jeki. Dhongi bva rarova pasi rakaenda isu bva tawana pfuti ndokufamba zvakare kuenda kuya kwatakambotizira ugandami kuya ndokusvika kuina nakomrade chinovava pana ainzi chimbambaira chadhuka akazonzi chadhuka akambonzi afa akafushirwa anoti kwaakafira vakamufukunura sei after 3 days. Saka anga awe black zvakaita apa tichinosvika kuna nakomrade vaya zvikanzi kune makomrade vaya zvikanzi ayo munotomboshungurudzwa mamusingasvikotambirani kuti ndikomrade ningayo munotomboshungurudzwa apa mune nzara the whole day kuma5 tashungurudzwa ndopavakazonzi saka mutoto uyo apfurwa here apa ndichingonoti dai nyama dzaa dzakabuda nekufenda asi ndaswera musi wese hapana pandingambodzwa kurwadza ndobva ndatumburwa bara riya ndakachengetwa mudura ramai vainzi mai maopa ivavo kwamaopa ndaigara mudura zvekuti unodya nzunguka unodzidya kusvika usadzide vakanzi tikangonzwa vaiuya makomrades kuzondibaya every day kwete jekiseni renyu rekunzi munobaya mujira. Saka unotonzwa kuti rine ngura ratoti kirikiti richibva pauri rototi kuti unomwe munhu kirikiti uchitonzwa kuti ingura tsono yekuramba kufamba because rine ngura tati tingazive kuti tsono inonzani. Saka vanhu vekumba manje pavanhu vakanzi nemakomrades ndaimofushira makomrades afauna munoziva ruma dzevanhu zvakanonzi nemuzukuru wenyu afauna. Ndakauya ndaamurungu ndichigara hangu mudura nchidya zvikanzi pane vanhu vakashaya mwana wavo pachinhengo mbuya vangu vakasimuka zvikanzi endini bva wapinda bva wandoona mva yadarika iyo
pachinhengo pacho futi papanzi makomrades awo yataenda ndinda ndiri pajuti rekubika tiri 4 saka zvakanzi una hadzisi kukwana ndikati endai motsvaga ndosara ndichikuitidzira moto zviya zvekuti mafetikuku maizosherwa 4 saka ndakatoona kuti kumbogara ndakavira vamwe vari kuhuni kwakadino kwakanaka ndakavira masoja ari kusvika achiti munoti hamuzive magandanga 1 vairei vari kuhuni kuti vachiti hokoyo hazvichadini hazvichaita hanzvadzi yamai vangu yatumwa kunonzi kwamweringa kunotora futi bhegi rembatya dzemakomrades hazvichaita ndakangoramba ndakanyarara zvikanzi tipe mvura yekumwa ndikati hamuna because trick yangu toilet yanga ningi mugodhi wemvura wangu wakauka zvakaita toilet saka ndikati vakangonipa mukana wekuenda kumvura zvangu zvabhadhara hanzi ndaunochera uri kufanirwa kunwa migomese iri 480 nemadhishi 3 emafetikuku ndakambe ndichadya andanga achinaka kusvika 30 harizodi ndobva ndasvika kuti buchaiti kwai chichera mvura inobva ndangoita straight nekona ndakaenda chinosangana nemakomrades akanzi nhasi wangu uchafira ipa vachisvoti pfuti yakananga pakicheni imba yabvira vamwe bva watisa bva kwabatwa munhu mutema nemurungu munhu mutema anenge aivewo chimanyika because aiti akabvunzwa kuti hunde aiti hunde saka murungu anga angotiwo hunde akanzi muromo wogochwa idya nyama yako ongoti hunde ndo imwe yacho iyoyo asi handina chandakaitwa pakuvara ndandakakuvara apa nomva yapfuura iyoyeyo ndokuchiuya imwe makomrades ari kumaware isiri kuhirishaka tisati tiri pabase 3 kwaiti sabawo ndo yanga iri base 1 base 2 base 1 manyanga base 2 isusu pedu yanga iri base 3 base 4 taizoiwana takuenda kwana mwerenga ukuendako zvikanzi itai bherita auye nebhegi travel bag yakadai apa wakwire bhazi ka taenda namunororamawo tiri pakati pekufamba tatopfuura kwakwenda mahwekwe nemaokuzirani mune bhegi rakazara zvikanzi vhura ndandine umwe musikana ainzi Jeni but dzaa dzakaita kunge dzasekuru wangu futi saka indakatora nyaya yekuita yangu ndega zvikanzi muri kubva kupi tikati pamutekedza zvikanzi muchiendepi tikati tiri kuenda pane hanzva dzedu ida kuchata kuwedza saka tanzi tuye nebhegi iri hanzi vhurai ndikati vhura yenyu vachingonoti kwe vakaona mabhigi vharanda akaita kudai hanzi ngatidzokerei kwamabva mabva mupamupi maticho wenyu kunonongedzera imba yakatukana nevanhu wazi ine dust saka paine kamwe kamwana vanga vachiitawo zvechikoro vamwe vana vanga vakuendaenda kuchikoro nobva kadzokera kumba vakati kuna mbuya wako mapona here nemaokuzirani hanzi hana mbuya kunozikanzi ingatawana bherita naJeni wano vaine maokuzirani mai vaendopa vakaenda kuna mbuya wangu hanzi vasikana varipi asi makomrades awo here zvikanzi hameno kana wafamba zvakanaka vaendesa bhegi riya kupi kumaware zvikanzi vabatwa tabva ipapo netsoka hapana mota kakubva kuzvamatoro kuenda kwaritanhira tasvika kwaritanhira hamwe mokuziraira autoda zvekupfimba ndokutora unogara kumba kwedu ndozokurora ndokudii ipapo ndanda kuma 14.5 maybe handirizivi zvikanzi mukanzwa pfutidzarira munomhanya muchipinda mumakomba muchidi isatarara kupungwe taitoone hopo dzedu tirimo vana comrade chinovava vakauya ndo vakazotidenhera mbavaridzira kuti mudenga vakatiburitsai vana vaminawo ndini dzasukwa mwana asina nguyo hatina kumbozvinzwa futi takazongonzwa ndo zvataurikana kuti hatine hope se1 week kwaedza vakafonera kuchifu kwainzi kuEngledon kuti tabata mugandangi wechikadzi ndakazokumbira kuti uyu munin'ina wangu haana zvaanoziva ini ndine nyaya dzipi idzi ivo vanga vagowana zvimwe zvinhu ipapo vakatoenda paparedhi vakagowana mapendi maheti chichi saka kwakauya tumudengu munei twiri tumwe tumota tudiki tuyatwe tumudengu munei twauya zvikanzi ari kupi uyu anga aendeswa kumba manje musikana uya ari kupi bva ndapinzwa mumota mudengu miiri ituka indapinda pamota yepamberi tatifambira mberi tasvika kwamutekedza zvikanzi zvinhu zvaizvo wakabatwa nazvo zviri kupindikati vakagowana nezviro zviriko zvikanzi aiwa zvite ngatidzokerei ndiye akaa mwari wangu bva tadzokera yanga iri mashure bva yaenda kumberi
tadzokera zvimwe zvabuda zvimwe zvadzaora it's okay. Tichingonotena kugwenda kuti takuda kuenda kumasasa. Tiri kuwana haya chimudengu mune vanhu vatomidzonga zvavo vaita mabranch manager vadhukirwa nechimbambaira. Zvino maoko aita mabranch manager mumiti akagara imomo. Ipapo ndo pakabvaruka chikabudira chehuku kwandiri manje ndo pandakatanga kunyatsotsikwa. Batasimuka batanosvika kuEngleton. Nyaya yataurwa zvanzi kumoto mutsvuku ndakamwati kumoto mutsvuku kunopika. Ndakanzi famba tiri kuenda anga akabata jira dzvuku. Saka makusvika pagomba unosungwa kudai. Wonzi famba womba wanzi dhobva wapinda mugomba. Uya manje aramba antarisa zvakanaka uri mwana mudiki nyaya yako imbori yei. Ndati nyaya yakaitika ndeyekuti mai yangu nababa wangu vaiti vakaona maganda ngavainoudza masoja. Saka vakanzi vatengesi vakaurayiwa. Ndosaka endakapuwa bhegi ripi iri. Saka mbuya wangu vakati kwete mwana wangu akafa nenyaya idzodzidzi. Imimi nebhegi renyu ndezvekumusha kwenyu takurai mende ndari kumusha kwenyu. Abva adzoka. Mubva audza mukuru. Anzi ava vana ava vari kuti 3 vanofanirwa kuchengetwa negovernment. Because vabereki vakafa tarisai muone zvaakuitika zvanzi no hapana chakaipa. Endai naye nemurungu mbunu. Endai naye momupa bhegi rake iri. Ozi adzorera bhegi kuti asauraisa vana mbuya wake. Then modzoka naye tovaendesa kuchikoro. Kuzoti pamutekedza takapakone. Vanhu vane hwema wasimiti vavachadai. Kwasadza. Vandaneswa mujerere pasi. Zvataurwa kuIngleton zviya hapana chakateedzerwa. Vanhu vemasadza vese vanga vatori madzakutsama. Ndo pakanzi ngambotimbira mupe uniform ndakapuwa uniform yemasoja vandaneserwa combat vandapuwa futi. Vavatanga kuimba mauya veZimbabwe mauya ngati pari zvamaita mauya sikuduba ndikati zvangu ndozviziya ka wemudenga mudengo pasi unokuwadza povo ndandisatye kufa nondandatoona ndapo kudhara zvapfuura izvozvo vandaendeswa kumukati. Saka ndimuona zvamakaita mushino waienda woburitsa zamu rako wega kana hembe yakavharika unodzikisa kana yakavharika unobvisa blouse wonzi rigadzika apa pane bhatani ravaiti dzva wobva wanzi nyatso dzvi. Haimi ndaingochema handina kutaura ndichika kuti mai ndikada kutaura zvazviri ndauraisa vana mbuya angu. Misodzi yaiverera zvonzi mupa mhei mbuya nehanda vada kubuda mupa mhei mbuya nehanda vada kubuda. Ndikazvimba mazamu angu ndirimo ndagara. One day ndakarara ndopandakaona chembere yakauya yaifamba ongerwa hivi kuhope. Zvanzi tora zvigushani zvefodya izvi utsokotore upute ukwire fenzi uende kumba. Chikwira fenzi iwo masoja ari kuchirudzi. Kusvika ndasvinura chembere yabva yatoya live yandudzwa kuti puta fodya zvigushani izvi tibude. Fodya ndakaiputa muhondo ini zvokuzogadzirwa midzimu nekuya kwemidzimu mashure. Ndomba ndaputa handina kuzochiita naro vakandiudza kuti mangwana uri kufa. Because ndasvika ikoko ndakanzi unonzi handikandonzi Beatrice Choto. Apa makabuda? Ndisati ndabuda. Papa ine chati ndiri pa number 1 yevanhu vada kuurayiwa Beatrice Choto. Apa kanzi Berita Mugodzva. Vaitaura kuti mirai muone patichanotora mwana uyu toda kuitawo kudheta kagunuka yasharwadziwa nokuti ndiye leader asarawo makomrades. Mbuya vaya vakakwira fenzi ndikakwirawo masoja ari pana akambotiona tikajamba live kwete kurota. Awa nekumapere pamutekedza chembere yabva yandiudza kuti usaende kumba enda pakaroro imwe shamwari yangu yanga yatizira mukumbo panonzi pamugiyo. Paive nembwa dzairuma zvokuti Mwari uyu aone Satani dongorera. Ndobva ndapinda paya Everine ndini ndobva ndovhurira bva ndapinda 2 days handisati ndaenda kumba. Ndichizoenda kumba ndaigara mumunda vachingotya kuti masoja achadini achanditora. Handina kutorwa nemasoja. Makomrades ndokuzoya vachiti iwewe kuramba uchingoita munyama handi kuMozambique. Apo zvakanaka tinoenda kuMozambique. Takaisa hembe mugomo tiende kuMozambique.
mbuya vangu mai vangu vaya vakandirera bva vaenda kumunhu iye ainzi muroyi zvinotyisa asi aiziva mishonga yekumhanya aiziva mushonga wekuti hamuna kwamunoenda mbuya vangu vakaenda kun'anga vakanopiwa mushonga wekuti ndisatombonosvike ndisamboitei muMozambique then takaita rimwe dambudziko tiri kugona renzou makuenda rekuti maenda ndina comrade ani vakakutorai ndandinana comrade gona ndandinai zvazonyanya regai vakauya ndokuudzai vari kuuya ainzi Sosberry sobhaya kana kuti Sosberry mutonudza zvinopisana nhasi ndototaura naye ari kwamutoko ndokumusha kwake nacomrade Godfrey Ridzaigid nacomrade Sparks hata takawanda navamwe asikana nawini auya futi ndandinaye ndikati macomrade papaine kachidende kadiki apa tiri 30 hapana ngamwe mvura yacho yakakwana hanzi nacomrade Godi ningirikai ngatiitei weti tomixa tatadya mutakura wacho moziva ndowei muchenjo uyo anenge wakanamatira pamiti ndo mutakura wataidya iyoyo ndikati indiri kapfupi zvanzi kangoti zhwi unotiparira hondo ndakaenda chiwanda pandasvika padhemu pandati tututututu chi5 lita chemvura kamwana kanzopa kakangoti zhwi ana mai acho vachidera pasina nguva chikopokopo chaachasvika tititititi saka papaine guva rari paruware guva riya rakangorohwa kunzi gwebu chimusoro ini nobva ndapinda nomwe wangu bva tapinda imomo bva tatobvarura chitunha chakasara chakashama isu bva tagaramo makomeredzi akavazongopfuura bva vaisa dombo riya vachiita kuti mhepo idini ipinde nobva vazoya bva vaita chiwano chavo bva vatiburisa kungotenderera kati uda zvokuenda kuMozambique zvakaramba tiri pakati pekuti iye zvino taakuzobudirira zvikancisifaya asi dzinonzi hondo idzi ndakadziona dzakawandisa ndakazombopuwa nickname yekunzi poto yenyama ndisingazivi tatiri kwatatiri mbazvanisadza taakunobikira kunonzi kwachikumeni indakatakura zipoto renyama yeuko saka pakatanga kurira futi ndikarasa ndorwa nemakomeredzi ndandiri kutanga ndikarasa nyama kazvinonzi warasa nyama iri but zvakazobatsira takasvika kwatakatizira tikasvikobikirwa sadza tikadya ndo nhoroondo yangu iyoyo yepandakashungurudzwa ndo pandazoita imwe yandisingakanganweyo paupenyu wangu yekutanga ndakanga ndabva kubhesi ndadzoka kumba atauya kuzochinja munin'ina wangu ari kuhopiruku aenda kuchikoro mai vangu vaendoko vanga vamukira bva vati ndasiya ikachapfine mari uyu munin'ina wangu au ndasiya bhoropo ndizvanzi masoja ari kutyaibwawo kwambisawo hapa ndatuma kumbeze gurugudu kupusa kwandakaita manje hembe yeya ndakasonei kumbopfurwa yeya ndo gurupu racho ndarara asvika atarisa wamba zvanzi yakunosvika nambuya vangu haagoni kufamba akarobwa nemwoyo hanzi uya bva ndaenda ndakadai pane mumwe musoja kana akabvarirwa nebure noti muromo wacho uya nemasicho akadai zvanzi hazi kurwara chihura chemakomeredzi kurwara nekurara akatsimbirwa nemagandanga harwari uyu musoja yobva andibvunza zvakare hanzi munobve muri kuitei unonzi ani uri kurwara wakatangari ndikati handisiwe kuno ndakayozona mbuya wangu hanzi uri wekupi ndikati kwamukoko hanzi kwamukoko uri mwana wani munhu wandiri kutotaurira muzukuru wemamukoko chai hanzi uri mwana wemukadzi upi ndikati akafa ndaiziva kuti wakafirwa nemukadzi mukuru ndimainedita ndikati hanzi kokuno moyo kuzoite ndandayozona mbuya mai vemukadzi wababa hanzi mapirisi aya maini nemoyo asi mudzokere kumba kuno kwakaipa ndasiyiwa rimwe zuva tatisina kuenda kubhesi but masoja akangoya kuseri kwekicheni yedu zvakaita iyi kwakuinepwa saka mbuya vakaona kuchorwa kwepwa zvakanzi masoja adini asvikapo ndakangobvisa hembe 2 minutes ndandatobvisa hembe bva ndapfeka hata yakabvarwa bva ndaenda pane dhundhuruka saka mudhundhuru makazara majecha ndakaekita zveipapo bva vauya hanzi mbuya ari kuita sei zvakanzi murwere wepfungwa hamuone muraini munhu hamunani ina handigoni kudi kumhanya zvekuti ndinoshama kuti ndoonekwe
ndikaisa musoro pasi hembe dzese dzoya kumeso vakaungana masoja iwaye kudai vakanditarisa murungu bva andiramba akanditarisa bvatora biskits bvandapuwa ndaidya zvichibuda zvichienda zvokusemesa zviya zvekuratidza kuti nditori vhurukomu chairo riri pano akaramba akati ndenoana iwanyakunyenga ndopidikuka ndobira kumusana mbuya vakapuwa dai vakanzi mupe ipapo ka vapuwa mamaragara mopota muchumupa 1 kuti avate anenge asvika mbuya vakasiya vanyorwa katsamba anenge asvika munongovaratidza chi katsamba masoja akaenda ndikatopa mbuya vangu vakagara pasi vakakambai vakati mazana acho newaronga nguwai wazvifunga nguwai ndikapona Muhondo handina kumboita mabara kunze kwegumbo irori nanhasi rinotondinetsa kana kuchitonhora kudai rine richibanda ndonoronda yangu yemuhondo yeyo saka mati makadzokera mugonani nzou muchienda kuMozambique taenda kuMozambique hatina kuzombonosvika kuti tasvika zvekuti takutreno tichingoti bedzi tatosvika waya yakuyambukika hatakatomboyambuka vanisisi paya kwakutodzoka mabva madzoka muchinanga kuviva takadzoka tichiuya kumba isi hadina kuenda kumasema points isi takangonzi makaenda hamuna kutrena patatodzoka patasotanga kutopembera nevamwe tapembera kudaro nevamwe ndandasirira tapembera kudaro nevamwe pakazonzi mabhazi ari kuya ari kutakura vanhu vari kuenda kurari first rari yamugabe kuHighfield vanhu vemuraini vakandidhonotera tuma 5 cents tumatikiti kuya kule mapfumo tuma 10 cents tokunzi anofamba chidya nokuti bhazi raitakura vanhu rari rekwari redzo raitakura mahara Berita asari murwi wehondo mukasvika kumba kwedu ndotonzi murwi wehondo muraini vanondita murwi wehondo andadoneterwa mari mubhazi tasvika kurari amai nhana yeharare kai maitanga kakuisvika uchaziva kuti tabva nekupi kuti uchaziva kuti bhazi rataburuka kana vandaburuka navo ndevanani unovaona papi hapana pauya umwe ari kumhanya kunge asvikirwa makomeredi musamwe mvura yeswa poison zvazodi izvazvo tirimo murari komeredi vasvika nechikopokopo vanhu vanga vakatarisa helicopter but mugabe ipapo first rari akauya ari muambulensi ipapo ndaakushandira 16 years tiripo handi rari inozopera moenda nekupi mbuya muchaenda nepi kuti nditi bhazi rakazodzokera kunjanja kana harina handina zvandodini zvandoziva but ndakazosangana nemurume wepanext door pedu ainzi baba adheri weJoshua ndao wakauya hanzi ndiri kuno ndiri kwamaijeradhuku kukwadzana nobva handitora zvikanzirika ndikuperekedza kumba kwasekuru wako ndokuziva vaya sekuru vanga vasinganditora vamwe vachinzi varova ndine hembe 1 yandabva kondoitakura hembe handiri kunodzoka nhasi manero ndine hembe yangu 1 ndokugara kwasekuru wangu handiti ndikamboenda kumushanda akudzoko vanga vane kaneka kundida because vava kushanda uko ndindiro fashion ndakutoitoka tuhembe ndikutochenawo ndokuzororwa kwandakaitwa iko ndakarorwa ndine 16 ndakabereka mwana wangu ndine 16 years 1981 first born yangu ndiya 81 31 July 63 22 July nchibereka second born and 163 85 ndichibereka third born 87 ndichibereka fourth born 90 uyu fourth akabva aita mukomana bva tamborera 91 ndichibereka mukomana aitaura neni ndiwa 91 ndikati ndine vana 5 bandazobereka mwana 2019 kauya nefoji kaka kakangoita mirakuru 54 years ndichinda kuleba ndine kamwana vari kuita grade 1 karuchita 7 years muna June ndiye anoteedzana nababa abhi vari kusouth mudiki kuvazukuru 15 mudiki kuvazukuru 15 kakara mudiki kuvazukuru 15 makasangana kupi nemurume kuchitungwisa ndaigara nasisi wangu ivo vaita zvekuvaka saka inini nasisi wangu taibika sadza chinotengesera mabhiridhai vakangonana kujei kupi kupi hanzi murume ari toadawo kuroora vandamboti inini hondo yapera nda unoenda kuchikoro
kungongwara handinambenda kuchikoro ndakaenda grade 1 first term only handa kuzoenda second term or third term but hamutaure chirungu seni ende ndozvinyorera handinyorerwe saka makadzidza first term chete first term alright ndobva mari yashaikwa ndobva ndagara hondo yakuda kunouya ndobva ndada kumbonzi ndiende kuchikoro zvikanzi hakuna zvikoro ende ipapo ndandada kutonotangira grade 5 inini grade 1 yacho ndisina kuipedza negrade 2 saka ambuya vanzwa kuti muri kuenda kuhondo ndopa vakaenda kun'anga ehe vakatarisa hembe nekuti nguva yangu yekuti kuenda kutsime nekudzoka ka vakaona kuti yadarikidza okay ndo pavakabvunzawo vamwe kuti nai vasikana mambowana zvikanzi vasikana vakava ndaona mumwe anga aine hembe mupepabheki ndobva vaenda kun'anga inoti kwetezvo akapotswa kufa kuhondo ikoko achaenda hazo nodzokika kuti nditadze kuenda zvokuti dai mbuya wangu vasina kutitenderedza aiwa yaizoya ndatombotire nombi chana ndaitomboture nombi chana asi mishonga yen'anga yedu yakata kuti hayo yanga yakaomana nhasi mhenyu inoti kuroya inogona kumhanya chaiko ndo vakambohapa futi mushonga wekuti ndigone kumhanya mai vavo Muhondo makomrezi aitosara wondi kuti naiwe zvauri kutungamira une futi here ndaimhanya ndinotoziva zvekuti kutembera mwana kuchikoro aiwa anenge ari shasha kuti mukatonditemera futi haya unotouruka kaipapa negumba rangu ira wandisi saka mbuya vangu chakazenge chaakunyanya kudaro ndechekuti mwana wavo uyu firo yaakazoita kufa kwakazoita sekuru ava yekurwara urayirwe yavakazoitwa I think vanhu vakavabata vanonzi vakaenda vachivarowa munzira vatatu vamamshtaura saka mwacho mupenyu okay saka vasikana vekubhesi 1 vakatotaura kuti makomredzi akasvika kuti chamubvunza chiimo yamamusakadza kudara hatisina chekuchamubvunza achataure vakasvika vaine mhonya dziya dzinonovhimiswa dziya mhonya dziya dzekuvhimisa dziya ndozavakasvika vainadzo nanhasi kana kudzinza kwavo kuri kufiwa zvekuti indongoti tsvato nekuti maya manje vatori nomwe akatofa futi nenyaya iyo ndiyoyo vari kunyara kubuda pachena vamwe vacho vakauya kuzovatora vakafa kana ndichitorangarira kwasara munhu 1 pavanhu vakavatora pasara munhu 1 kwete wekurewo padhuze dhuze saka mbuya vangu nenyaya yekuti mwana wangu uyu afa uyu aende afe futi kwandisingazomoni zviri nana uyu afe pandinomona chimuviga akafurwa ari panapa ndinomufushira pamati pakafa makomredzi makasara muri 2 1 comrade nachimbwido 1 anova ndimi vakavigwa kupi makomredzi kusaziya ndazobva pakanzi makomredzi ngaafukunurwe vakazoya vachitorwa but vakavigwa mupurasima chinhengo okay ndoma vakachererwa vanhu vakatotora magumbezi aya tainopa makomredzi varume ndandichitoriko vakatenda vakanovafushira ndo pakazotaurwa kunzi neniwo ndanzi ndafushirwa mbuya wangu vakatouraya mbudzi vakatora musoro nemakumbo vakatora jira jena vakatoti taakumuviga patsva ini ndiri mupenyu pakasara ina comrade ainzi wenhama hanete zvekuti kana ari mupenyu comrade ye ndiri kumutsvaga because nhamo yatakabata tiri 2 yaya yakakura yanga yakakura zvabhenda mambo wenyika ainzi zvabhenda mambo wenyika mumwe comrade yeye anga asina mafanisi anga asingarare panze zvinoita mamwe makomredzi kuposto aitogaidwa akarara mumba handiziye rengi yake nekuti zvakamira sei paari I think pamwe ndo vanga vari sei zvinezvi pamwe ndo vanga vari vana Munangagwa nana Didmus Mutasa kana nanani aive ari munhu mukuru but munhu yeye akafa ndakatarisa naye chichaitika ipapo pakuzongopfurwa kwakaitika futi yakapinda nomusoro ndiye akatanga kudamburwa musoro ivavo nana Mujibha ivo vakafira ipapo tatiri 28 handiti 26 vakaperera ipapo ini nawe nhama hanete tikaibuda saka nyaya yebato iri zvekutora vanhu vachiya kuRarare zvakabvira kudhara ka 1980 vachiya kuHarare kuRarare ka ndo first rari yaMugabe yakaitawo kuti tionewo Harare isusu ana nhasi pananga vachitotongoona Harare futi nekunzwa nemazupuko ndo first rari iyo zvekuti
kana dai vanhu vese vaipera ndaingosara muground ndakadai nekuti hakuna kwandaiziya kana kunzi kunonzi kune mbare kana kunonzi kune chii because ndakabva ndine 5 months ekuberekwa saka yaitoo first time yangu yopindawo marara nekuti ndaitofamba mubhazi ndichiona kuti zviri kubva nekupi ndaitofamba nekupi zvichienda nekupi tobva tasvika kamurari pari kupuwa zvekudya vabva nebhazi ripi but kuti ndizoziva kuti bhazi rakaenda nekupi ende kwataipaka mabhazi kwakuri very far neground kuti ndichaziva kuti abva nekupi nokuti papa pakasviba vanhu kuti tsva handina kuziva Mwari ndongoti vadzimu wangu vakagara vaindida vakabva vandisanganisa nababa ivavo ndovakazofamba neni kubva kuHighfields kuenda kuGrenville kuenda kuGlenview kunana 3rd Crescent Greenview 1 hazvekufamba taichazvityairesa munorarama tatagara tichimuziva kuti kana tikabva kwamutekedza kuenda kumaware kana kwana makuwasa kuya taingopada gura nedzaadhama handinaumboremerwa nekufamba asi ndakanga ndaremerwa nekuti ndandichaendepi handisi saka pahondo dzese dzamakasangana nadzo dzakasangana naBerita hondo yakamurwadza chaiyo chaiyo yonzoti iyi kai yakandirwadza iyi ndeipi hondo yandakarwadziwa panyama pangu yakandirwadziwa nekudeuka kwevanhu zvese kudeuka kwevanhu kutanga hondo dzekudeuka kwevanhu dzakaita 2 dzakandirwadza kekupesera 1 yemakomrades iva yandiripo 2 yevanhu vakabhomboka mazire nekuti zvaakuitika masoja akanga akuburutsa mamwe masoja ka but vari kuyoko vanhu vari kumhanya vava kungobhombana makomrades akafawo hatidi kunyepa but vava kubhombana pachavo hondo yakanyanya kundirwadza yevanhu vakafa ndakatarisa ndikatomburi kuone muropa mavo ndichiti ndione kurarama iyo yakandirwadza I remember musoja achiuya paive nakomrade vainzi Mabhunu muchati case kakari kapfupfupi ndakakakungurutsa ndikakaisa pamusoro pangu ndikatsinzinya ndakadai kafa kakatofa masoja akapfuura akaenda uyu wenhama anetoyo aitozviona bedzi kuti uyu mupana we3 because akazoti chimudonedza vanhu vapfuura hende kumburutsa munhu hende vachimbodzorerana pakaita vamwe ipapo vakanga vainembwa pakaipa ipapo dzikapera kudushurwa dzese imbwa idzodzo kusvika komrade asina bhandiri harisina kana bara 1 ndopa akazoti hande tinowanda mubako ende mubako macho kakatorika distance pano nekukwamabva kutaro ndomatakanopindamo ndomakayambinzi gindingi hanzi we vanchi murenge yapera zvanzi yapera zvanzi ngaive pano nemukadzi wayo ipinda vaiti mukadzi wayo gindingi chiwa upinde mune mukadzi wako upinde moenda muchirovera hondo idzodzo 2 idzodzo dzinondibata iye kuzoyayo masoja opfurwa inini ndarova ndanzi chikamafetukuku aiwa handina chandakaitwa ende handina chandakaona handiti kwakaakufa kwevavengi chete saka tiri papa yandoti yakakufadzai because hondo kwanga kuri kufa aiwa kuuraya nekuuraya muhondo moti tatichachikaeresa saka yakakufadzai kuti makaona kuti magandangapa akarova pfuti moti yes muvenga akafa zvechuwa makafara mukaenda kupungwe kana mukatonoimba kuti chi aiwa masoja achinzi ari patarapa isi pano taitoshaura hondo yakazopera asi hondo yanga yakunakidza kufa kwakuri kufiwa asi hondo yanga yakunakidza vekwarutanhira vaene kuda kuti kurodhi kwainzi makomrades asvikeko asi zvakanzi hande tinovhura bhesi kwarutanhira tikaenda nemakomrades paive neumwe anga amudhara haai muchiri jaya ainzi sekuru angonetsa taimuti sekuru angu ndakarara padhuze naye mota dzemaisa dziri kupfuura ngati sekuru pfuraika bobaika kwete kani chizukuru kwete hondo haidi kudeno sekuru angonetsa pfuraika kwete chizukuru nyara rakati anga atomudhara anga atozvikurira sekuru angonetsa iyoyo kuti yakandinakidza handati sekuru wangu wanga vatumwa unotora hembe sekuru vaiva kudzoka nebhegi vakaona masoja nekuti vamwe vakatiza vachisiya vamwe avo vamwe vakatiza nepfuti dzavo pakabhomboka pamba apa saka vafamba vayambuka haka distance ndofunga nekule ikoko sekuru vai vari kuiona nebhegi ndopa vakati regai ndikwire musanvu une mashanga ndihwande papi ipapo masoja ari kusvikawo ada kubikawo apa uyu ari mutika havari pasi
Saka sekulavhu ano ndakaona mubhuna kupombera sleeping bed kuti adini andikati zvino akatarisa mudenga akundiona zviri nani ndizvidonedze saka vachidonha nebhegi rakarembera kauko hakuna akabata pfuti vakangosunga vachitiza vakaenda neovhaovha yakasara sekuru vangu vaya nekusagona kukuridza hanzi aingoti hapana kuti vazoti inoridzwa sei unokokwa sei havazvizivi ndobva vadzidhonzera murwizi vari kunosvikawo kuchabvondoka tabva vateera zvanda masoja asiya pfuti ndadzisa murwizi nechimwe chiri kutaura ndokuenda usiku futi nemakomezi ndokunotora ivavo ndo vakaitwa pati manje nevanhu vekunjanja masoja iwa vaipfuura nepandari vachipiwa mucheka havakapiwa mademo anoendera nawo vakaenda vachirwa pane mudhara anga apfurirwa vana vake vairi vafa haakavatsemura ivavo muhondo mama akunakidza muhondo asi ndini hangu chandakagona handambogara ndakada kana kutengesa munhu kana ndikanzwa kuti munhu ari kudii aizvo ndaizvitya nekuti firo yaiita vanhu nezvaizoita makomuredzi manje anzi mutengesi wobva aurayiwa achingofushirwa makomuredzi aigeza mushonga woti kana asina mhosva taudzwa naningi makandanga kana vachizotondinzwa vanotoziva ndo zvataita vaibva vatora mushonga wovogeza voti kana uine mhosva wobva warariratu nokuti wanga uri mutengesi asi kana wanyeberwa dzokera ningi naningi ndo vatiudza saka muri kuona makomuredzi makambonzwa mugandanga anopengera vari kupenga ndima ana chimbwido nana mujibha maitengesa vanhu zvekunyepa vakati kumasasa uku takaenda kumasasa nemakomuredzi paive nevanonzi vekwamuguti ende vakatondinzwa vandoziva kuti itrue story yandiri kutaura zvakanzi vanhu vane vana vamapurisa ngavavati ngavadzoke makanzwa ndegamudi kuti handirimo ndakaenda kucape town mai manje nayo saka handichatya asi kopokopo chikauya hana yangu inomboderera hachikopokopo chikauya handichifariri plus nedzaiti bhomba tumare tuya handichadziona tiri ipapo vanzi papungwe endai munoudza vana venyu vekwamuguti vanoera nondo ivavo vasvika pandari pane vamwe baba vandopa vakati 9 mwana wacho tonomudza tichiti chii kuti zvanzi nemagandanga dzoka kumba havizonzere futi tatengesa kamujibha karimo kari kuteerera mbakaenda mbakanotaurira makomuredzi kuti baba vaya handizoti akataura achiti kudii takangoona mudhara waya atorwa manheru mukadzi wake ari mashure vanhu ivavo vakafa vachirwadziwa kune huni dzemupfuti ikoko vakati varohwa bva vatorerwa danda mukadzi rake murume rake vakafa vachiputikapa but zvakaitika ipapo mangwana acho taakuti takubva pabhesi nesu vaibatidza moto zimbatareni munofaka iri ivo vana chemberedzi zaitowo chembere neharawa vakati masoja akuya kwakusatambirike manje ikoko chemberedzodzo ndo dzakapfuka ne1 munhu ainzi branda yechikoko akanga ari mupurisa wachifi mutekedza handi vaipfeka zvimabhutsu zvinde zvinosvika uko sekuru wangu akatumwa wanzi ndaimotora chiunika dzake sekuru wangu akadziona vakadzoka vandadzishaya kukazotumwa vakomana vairi vakanoya nadzo chiunika dziyadziya mudhara akarohwa akapuhwa pureti yezvidya zvehuku nemakomuredzi nekuti kwakuine squad ranga rakamirira rikatongokumaka chete unotopanyura nobva hanzi chera gomba rinoenderana newe mudhara akachera gomba rake akati pakwana akapinda akarara nemusoro akatarisa mudenga zvikanzi adya apedza kudya nyama yake vana mujibha vakashinga mupedzesei akati musiya mwamisheki regedza vatanga basa ravo vadini vapedzese zvaiti misheki uyu munin'ina wamai vake vakauyawo kuzogara pamukoma vaine mwana wavo womukomana mumwe wacho ndavatomukangamiwa mubhuranda yawashei mumwe achipwanya makombo mumwe akapwanya musoro mudhara yakamuka usiku ihwohwo akamuka usiku ihwohwo afushirwa masikati manheru tiri papungwa akauya moto uchibva handi munei muri pamba mupurazi wakauya moto nemusasa uchivheneka bhuranda yakamuka musiwo ainzi bhuranda yechikoko vakomana ivavo vakazoti tiri kubika padhuze paraini pedu bataona masoja ari kuya nekurutope mai vepo vakangotora nyama bva vadira upfu bva vatanga kubura maporija aikwata kunge vari kubika doro
taenda na comrade Hondo yakura. Comrade Hondo yakura dombo rakati kete. Wakati dombo rari hana yangu yarowa kwatiri kuenda kunoita zvakanaka. Aichema Hondo aichema. Babu nacho na ubini Hondo ndikanga aichema murume rari zigwara cheri. Vana vewe vakomana vokupwanya mudhara uya mimba vaenda mumba kwaatete vavo. Kwato kumwe kuraini kwa. Mbo wabopa mombe vakurima zvanzi muriwo vano pano zvanzi. Hanzi amai vana venyere zvanzi andivasi. Vakadhedheurwa. Vakafuma vachipfurwa futi. Vakanofushirwa maplastiki. Mai vawana baba wavo vakazozvinzwa vakatera vakanovafukunura. Haiwa zvezviri zvimadhiramu chaizvo. Musingambompinde kana kunzi tiri kuimbira vamwe wedu weMuhondo tasingatomboimbi. Mudhara ava vakati mudhara ndofunga a month kana kuti 2 months. Mudhara uyu afaka. Ivo vachipfurwa vachifa. Vanhu vanomuka munhu haisi huku yekuti nhasi atapfuma nevauya. Anga anyepero here mudhara? Akanga asiri mutengesi. Asi nhau iripo ndeyekuti mapurisa achief mutekedza. Aipfeka zvinenge zvemapurisa. Zvimashoti zvinosvika umu. Zvinenge zvimabhutsu zvaisvika umu. Anga ari mupurisa wachief mutekedza. Vakaguma ipapo here nachief wacho akatorwa. Akaendwa naye. Akatorwa nemakomrade chief mutekedza fanuni. Akaendwa naye kwachokodzo. Vari ipapo masoja kwamutekedza. Pamwe vanga vachitengesa wandisi. Because mupurisa wachief akabva afonera masoja kuti chief watorwa. Masoja bva ikoko. Ainzi Cobra. Comrade ainzi Cobra. Comrade uya paakati achibuda atiza aone masoja chief vasara vakagara kapo. Akamhanya nemama karimwa mupunga. Ndobva anyura. Ndobva apfurwa. Pavaenda naye kwasadza. Zvinonzi vakanzwa izwi richiti munhu wamauraya munoziva here kwaanobva. Wamutakura vakuuya kuhwedza. Nobva vawana makomrade akatomira vasati vapinda munambo munasari. Zvanzi tipei munhu wedu waminai muende zvenyu. Pavamutora. But vaiti tipei muende vaiziva kuti kwana Maromo uku. Vava vakateya chimbambai. Vanobva vadhiduka bva. Comrade bva wavigwa. Comrade bva wavigwa. Masoja acho akavigwa mudhuze nerodhi mairi so. Waiti ukasvibirwa uchindowa kukwira bhazi kuenda kwamutekedza kwakasvibaka. Waigara mupuma zveichingoti wakagara ipo. Hanzi iye hanzi hama yangu yekumbotora futi. Neno kwavaibva anobva vamisa hanzi hati kutoona masoja mamwe akatogara akudhiraivha mota hanzi but chaitinetsa muri kusvika kwamutekedza here. Nai masati asvika kwamutekedza kusvika kunze nguye vari kuona vakagara vamakuva paya havana kana kwavamboenda. Havana kana kwavamboenda. Vanhu vaipfuka. Vanhu vaimuka nanhasi vanhu vanomuka. Vakafa Muhondo. Handiti. Saka kwamakasungwa muchienda nogariswa mujeri repamugomba ndekwasadza. Ndikwasadza. Asi Ingridon yanga yandirisirisa. Ichiti ndinotora vamwe vangu. Ndosiya bhegi iri. Ndoendeswa kuchikoro. Saka inini kwandaidzoka ndekuti hapana kwandaidzoka. Ndaingoendesa bhegi warari chigara richienda ndotokondinya nenyaya yangu. Ndakatodzoka futi ndikaitwa the same zvakaitwa sekuru wangu izvozvo. Zvekutorwa kunzi uya ndikatombogariswa panze sekunge mutengesi. But uya musikana uya dzakati zvadzo dzakaparika hadzo. Asi akasvika kumakomrades akati musikana akaramba akaita zvaakaita. Hakuna kana soja rinombouya kuno. Ari kurohwa, ari kushungurudzwa, ari kuitwa sei, ari kupiswa but haasi kumbobufura. Ari kungoramba ine statement yake imwe chete. Ndakada kutiza ndikavati ndiri kukumbira ndaumboenda kutoilet. Ndakangonzi ita apa vakagara. Ndakatoona kuti ndogona kutiza kuwe mwana wavaridzi. Ende ndindakatomukumbirira kuti abude. Kuchifu uku ndokwandaifanirwa kunopfurwa. Ndokubvunzwa. Zvanzi unoyera ndikandoyera dziva. Ndiri muyera mwoyo zvangu. Ndoyera dziva zvanzi mukadzi wangu idziva muri amai nini chichi. Bvadzokera neni ndokuenda neni kuofisi kwakuine mukuru wacho. Asi anga ari murungu. Nechirungu. Mupurisa akati shemu. Murungu akati shemu. Ndikatorerwa matend beef. Ndikadziisirwa. Ndikapuwa zvekudya. Murungu ndiye anga aronga kuti ndidzokere ndonotora vana vamai yangu. Ndoenda kwasadza. Rekwasadza ndovanga vachazondiendesa kupi?
kuingiridori kuti tiende kuchikoro. Vekwasadza vaya neutsinye hwekuti raini rekwamungoni rari raini rari kumberi nenyaya dzehondo. Waiti ukasungwa nyangwe uchibva muraini remamungoni ukanzi unobva kupi, waitotaura ndobva kwachikeya nokuti ukangoti kwamungoni haubude. Kwamungoni wangu asingabudi. Kwangu ndobva kwamungoni chete wangu asingabudi. Ini ndaitaura ndobva kumunguraunda andakauya kwachikeya kuzoonana mbuya wangu. Ini ndiri mamungoni imomo. Ndopa ndakatoona ndiri pa first page. Dai kuri kunzi kupiwa mari ndingadai ndakatohora kana ndinda ndiri pekutanga. Chida kuuraiwa. Ndakutouraiwa waitotaura kuti mwana uyu anda kudimburwa zvigunwe. Obviswa muno. Ndiye akachekesa sajeni ningi nekuti ndaitozikanwa vatengesi atinavo imomo mugara medu taine vatengesi. Taive nevainzi Site nani vanga vari masoja. Saka vabereki vavo vakangoita sevanonoshungurudzwa vaibva vataura kuti vari kutonga ndinhingi. Vaihopa feedback kwasadza kuti kuna ningi vari kudai vana vasara. Kana ive kwachikumene vakaurayiwa 2 ndo vakafa, 3 vakasiyiwa zviri zvirema. Mumwe wacho azotofa hake izvozvi zvaakazoita kenza, mumwe akazozvifirawo nekurwara asi vavatomborora. Saka maipiwa chikafu muri mugomba imomo vaiswa kuburitsa vaiti chii? Uko kwasadza kwasadza vaiva neporiji rakadirwa shuga wawi nemaminesi ekuidya. Vakawana wasati wapedza kwaive neinonzi 5 cuts. Chakaita chirabha chichamboko chine zvakadai zvokuti chikakunama unotoverenga kuti 1 2 3 4. Uchafira mahara dai watotaura watiudza handina kana kumboti iyoyo manje yekupfurwa gumbo yakandishungurudza. But kwasadza ndakashungurudzwa zvokuti pandakaenda kunovhetwa ndakatarisa paivheterwa vanhu mwoyo wangu wakaenda kuseri. Mwari wangu ndandangonamata zvino zvavati vari kuenda Chipiri vakanonzi ndiye waminayo wamakabata pangu papera. Mudzimu yangu bva yapindira. Mudzimu yeZimbabwe nemudzimu yangu yakabatana ikapindira. Saka mbuya makazovabvunza kuti kuti ndo akatanga ngotaura iko ndakakuendera kunga isa tinotombozviziva kuti ndiwo but ivo vakazotaura kuti ndaizviziva donza takura kireri ndaizviziva kuti hauna kwaunomboenda ende unozokwa uri mpenyu. Ndaizviziva ndakaenda kuna mainevha. Hanzi bani mainevha ndachinjanja ndotovaita mai. Ndakamhenda kuna mainevha ndikakutemera kuti umhanye. Ndikaenda kuna mainevha kuti utenderere udzoke. Ndasingati kuti upfurwe uita sei. Tarisana nesekuru ako Dhongo vakafa varipo pagoma. Ende sekuru wangu wacho vakazovigwa bhonzo remusana chete ndorakawanikwa. Ndorakauya rikavigwa kuitwa munhu. Bhonzo 1 repamusana ndorakawanikwa. Aive murume murefu zvekuti ndine hanzvadzi yangu yakazoshaya kana ashatirwa akati ndinokupikirai naDhongo. Akangotaura kuti Dhongo chete kana wari kuputiswa unotoputiswa zvishoma. Kana mukadzi wakaitozviziva akatopfabviswa mazina ese aitaura akangoti Dhongo akarwadza murume akarwadza vanhu. Because munguva yehondo taichinja hembe kaiso. Nguva inoi handi miti yadai taipfeka hembe dzakaita kaneka kushenuruka. Kana yangu yepfumvudza taipfeka hembe dzebrown. Vaifudza mombe dzevanhu vaitoona kuti handina matenesi ekumhanya nawo, handina masupapuro, handina hembe. Nguva yekunge mamushizha vainditengera futi dhirezi regirini kugwenda. Mbuya wangu vainditengera iyo vaitengawo zvakanyanya but mbuya wangu vaiti karima nyemba vaibva vaendesa kana bhagiti kugwenda ndopuwa matomi ane point. So kwayakamboita tomika ine point inenge chigunwe kudai ndakadzipfeka zvese inini nekuda kwasekuru wangu iwawo. Sekuru wangu iwawo vanondidzimba nanhasi. Kana ndikarwara kana ndikaadhimitwa ndine maop10 but ndaiti ndikangomurota mangwana ndiendererai. Munguva yehondo toziva kuti magandanga aiti akafarira chimbwido aitoti hondo ikapera ndozodzoka ndokuroora. Wenyu akaenda akadzoka kana ndaenda kwaRusape. Akadzoka kana ndaenda kwaRusape. Zikomrade. Mbuya wangu vaizoti kana vadhakwa makomreji aiuya pana achindibvunza berita. Kungo wakanaka. Havaona miromo iri muhuro iyi. Ndozvavaindita mbuya wangu. Comrade 6 to 6 nomaboriwa. Vakandidzokera. Niko mwoyo ainzi aniko pane akazombodzoka ndandangomuona ipapo. Asi vazhinji vakaenda. Hondo yekurwa ndikutaura akatoroora nanhasi ane mukadzi wake. 6 to 6 uyu niki
Mugara dzakasungwa. Akatorora atori nepurazi rekumarondera ane mukadzi wake vasikana vemuraini. Vakadzoka vakaroora. Kana paakatoti vheta, akatondivheta ka. Ndichitaura makomeredzi ainzi taurai makomeredzi amoziya. Aibva newedza raini. Ndapedza kana 6 mugara dzakasungwa aita sei ndikati aiti kana aida mvuroti. Ndakakutaurira kare kuti ndinoda mvura. Hanzi anga ari munhu akaita sei chaivo ndikati anga atori mugara dzakasungwa anga asina mafanisi. Nevanhu kana zvekuseka kana zvechii anga asina. Ndobva umwe wacho atarisa bva watarisa nabva waseka zvanzi ndini. Ndini. Saka wenyu akaona maenda ainzi comrade 6 to 6 ainzi mapitse. Nekamwe kakazouya kainzi James Bond. Mbuya vakati pakauya umwe mutsvuku aine bundo apa vaikushuridzira wakabva waroorwa nemurume mutsvuku. Atichika. Haiwa hondo. Ini ndakaiona A to Z. Kwedu yakanyanya kupisa 77, 78. Hamaizodaini. Maigara mchimhanya. Kana okudzadza kandireri. Dzokandira dziri kupizo dzibatwa everyday. Pane umwe comrade ainzi Naradada. Handiziye kusamwe kuti kwanarutanhirere kana kuti takuenda kuna nachikwezvero. Aigara achinetsa vamwe mai nekuda mazai. Vanai mwanangu. Kana mwana akaramba achiti ndoda gaka kana magwaka wakupfuwa ndodi. Vapuwa mazai aya ndofunga anga ine poison. Pauro pake paita black anga asingatauri. Saka makomeredzi anga asingatomubvumira kana kubata pfuti. Because akanga atopindwa nemweya. And I remember pakauya ainzi Braki Warinda achinzi mutengesi. Braki uya ari pakati pekubvunzwa ka. Comrade yeye akangosimuka pamuti also ma safety shoe nekutotandadza. Nekutotandadza. Muhondo. Saka amuna kuzozviposta rechimurenga. Patata akuda kuenda uko. Ndainzi unit. Comrade unit. Patata kuenda uko ndandiri unit. Honde, haini yanga yakutonditapira. Ende ndakanda tione matama. Kutoita chino. Because aiwa ukukataitika. Comrade vakauya makabichi. Makabichi ani munoziva kuti makabichi anga arichi. Dzadziri mombe dzevarungu kana kuti mombe kwedu vakanyanya kudya dzemasajeni vaichengeta mombe dzavo. Aiwa dzaitinwa dzichidyiwa. Handiti. Saka muna comrade wamuri kutsvaga here comrade unit. Ndambudza mune mambo vataura here mukati ndikutovatsvaga kuti vapenyu. Vanonzi comrade andizve. Comrade wandakandinaye. Wamuri kutsvaga wamakapedzera kuona naye. Wanda wenhama aneti. Wenhamo. Aiwa ndikamuona kana mombe ndomutemera. Akandishingisa munhu achitozviona ndakuwara but haana kana kumbondiudza kuti wakuwara kumwe. Anga akatonyarara zvake. Inino pese paiti kwava handina wambotiwo ndiona kuti mvura yapinda nekuti akapfuura nemumvura. Saka pese pandaimhanya ndaingoti machakwi. Ndaingoti machakwi ende vakandirapa aiuya everyday netsono yandiri kuudza iye kuti yaiti cricket. Nevamwe vakazonyanya kunyatsotambira munjanja zvakanyanya vasina kunyatsonyanya kuzodisapira. Comrade Godfrey Dzaigidi na comrade Salisbury mutonodza zvinopisa nana Dry Reeds avo vaingoti vakati nzve kukauya magroup avo ndo vakaita vedu ndo vanhu vakarwira hwirisha vanhu ivavo vakaoparata muhwirisha. I remember rimwe zuva kwabva kubhombiwa nendege muhwirisha kwataenda. Saka maiti zvimasofa zvine madota zviizvi. Mubva kwauya rimwe group remacomrades takanonoka kuenda. Hanzi mamuchigeza. Mamuri kumira kutanga mageza bva chatorwa chishero cheyelo chiyachi. Hanzi zorai kumeso nemakumbo. Ukatora mashomo wainomborerwa wonzi taonzi zora. Mapedza monzigeza ine madota ndopa wanoona kuipa kwemunhu. Saka ini ndaizodai zvangu tatakaraiswa parwareka. Ndobva ndatoona masoromo ake ndaikwenyera rinenge dhishi rine chimera chinyoro. Vaya vaiseka ina handiseke. Wobatwa chidauswa. Ndopakasvika vana comrade Salisbury mutonodza zvinopisa zvikanzi macomrades. Musadaro vana tete veZimbabwe. Mudzime yeZimbabwe inotsamwa macomrades. Mudzime yeZimbabwe inotsamwa. Ndobva tatoregerwa patanogeza. Iyo wandiri kuti mabhoni muchati baba iye. Anenge akazopfa because akapenga. Muhondo. Akakuti mukanwa hembe dzake.
anga asingadi kuti mupise inda dzake kuti aina. Saka akagara kudai aive nerasta taidziti mhotsi kudharaka. Maidziona dzeblack dzichikura dzichifamba. Saka vana anenge comrade chinovava kana kuti comrade Bazuka Masunda. Andichanyatso remember pakati pemacomrades mairi asi vanga varipo vakamugera. Nhumba dzatotacha. Yabva anogara pakati pemvura murwizi. Saka mozi yazvo yaiitika Muhondo. Imimi kana mapurwa nemasoja. Makomrades aimhanya nemi vakazoona kuti patoipa pekuti muchazobatwa. Vaisiya kupedzisai. Comrade patoipa ka. Nokuti uchatorwa kwanoshungurudzwa. Saka hatina kuzoziya, but nekuziya zvaiitika takangofunga pamwe vakamupedzisa kana kuti vakadzokera naye kuMozambique. Koita mumwe aita unga ane midzimu futi. Kwaiva naComrade Pfumo reRopa. Haiwa vava vakaipa. Pfumo reRopa. Mukatonzwa nhasi kune gurupu rana Pfumo reRopa. Kana mine zvamunoita. Do you know kuti kana uri kuma MPs wanga usingaende kubhesi. Unobikira maComrades. Saka inini ndandine shamwari yangu Ivhena Rukaribo. Ende nyaya yanda akaitaura kunzi mufana iwe wakandirovesa. Saka zviripo zvokuti wapedza wakaenda pamoto kunomona bhodhi unodzokorodza. Abva ndafunga kuti ndadzobva ndaenda kumba. Zvikanzi nevatengesi vaya neuyu vanotopfekedzana chero mabhurugu. Ivhena anga achizviziya. Ndateerwa kumba ndauyiwa neni. Tasvika paya. Unorova zvekuti mai vakakubereka vanokuti handikuzivi. Ndakarohwa. Inini ndinopisa the whole bed. Asi mabhamuzi angu apisa. NeKurohwa. Apise zvamuchose kunyange mukati kwadii nyange ndikaita temperature yakadii mabhamuzi angu apisa. 25 mupuro. Taingomuka musoro chete kudai. Unge mhungu. Distance uchizvonga nedumbu kusvika kunze kuchena uchinosvika zvakaita kumashoto. Takarohwa isu. Ende ndo yakaita first and last yangu ndokurohwa kwandakaitwa nemaComrades ikoko. Kwese uko handambogara ndakarohwa. Mamarohwerwa kunzi chii? Zvandakaita ndakaenda kumaMPs. Okay. Ndobva ndati ndadini? Ndasviba. Ndatopedza kandatopedza. Pandiri kunodzokera ndakabva ndasvikoiswa pakubika. Saka pakubika paya nekuzotsva nemoto ndakadzokorodza. Nekututa mvura nekudini. Ndikati ndakudzokera kumba vanhu vakati mai manje aita anga ariko kunyepa awo yasi. MaComrades nobva afidwa ka ando zvavaida. Mhuro ichi hachina kusimba. Mhuro dzakawaridzwa kunyazoya dzakamirira unongoti ameno. Chauya. Haucheme? Kuti yowe. Aiwa handu unenge wakatsikwa apa. Wadzibwa. Uchinyasorohwa zvako unopedzera wakubhamba. Uchibhamba vachichinja nane varituka. Kunge muri kupura zviyo. Ba. Ndikarara ndichienda nedumbu. Mai yangu vakanzi mamchiziya kuti mwana wenyu akura ndozvaakuita. Mai yangu vakandirambira pachena. Handizvizivi. Vakandisiya. Ndichingokambaira. Ndakazonongwa nomwe murume aibva kunoisa mheno kwanga aina kunotengesera vane nguruve mashamba. Ndiye akazondisa mubhara vakati mune chokwadi. Saka muri kuti mwana ari kupi? Ameno. Vangoti ameno, wachati kudii? Ameno. Chati kudii unozopora. Ende uchingonzikwa bedzunzi wakufamba kubhesi. Kusvika vese vakuru vaya vamwe vacho vainzi vakutengesa vaingobva zvandakuudzai kuti vainzi vanhu vakuma 18 years chichi. Waingonzwa kunzi akaroorwa. Ende atongoenda kuHarare. Anza icho yachiti akaroorwa. Vasina kwekuenda tisu vana Mupudege takasara tiriko kuti tichitamba naye hondo. Zvokuti pakutanga pakambonzi hondo yakauya uine 13 years. Saka uqualify kunge uchivhetwa nyaya dzehondo. Vakanditora. Mai. Vanzi aiwa tozonoka. Pagandami. Vakandikwana ini. Ndakavaudza nezvisingatauriki. Ndakazvitaura pachita chevanhu. Tikazonzwa aiwa vaya vari kunzi vamwe vakachinja mabheti nevaya zvanzi uyai muvhetwe. Ende kuvheta kwacho vaisa maComrades amunonyanyoziva. Handichakagara pano pekundivheta. Kune kuine vamwe vakatokupirai gotsi vachitonzwa. Vozonzi ndizvoti handizvo ichokwadi. Ndakazovhetwa aiwa ndakazopinda. Ndakapinda.
ndakapinda tsamba ndinayo. Ndakapinda zvekuti kana riri dhora ndichatombodyawo. Handitika. Kana rikauya. Zvenyika yedu. Handitika. Ini ndaiti ZANU-PF inini zvandotita. Nyangwe ikanzi yakuvhoterwa ava ndinovhota. Nekuti nhamo yandakaona ndisingati kuti ionekwe nevana vangu. But nyika yamabharara manje. Handitika. Aya comrade unit. Nhoroondo tainzwa. Bhegi redu razara. Alright. Kwanhasi togumira pano. Alright. Ndinotenda. Naita basa. Taigara mumakomo mumakomo yehondo taimanya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo mumakomo yehondo taimanya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magori mumakomo taimanya takabatesa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumani.